TV. Hazvina kumira mushe muri yeZimbabwe yakudyiwa rinopisa kagore rineri. Kana uchinge wadya ndoro, kana usati wadya chimboisa paside boss unogona kungodzipwa. Ukaona ndoya kudai so pane zvinhu zvakawanda zvinenge zvichiitika. Vanhu vari kuti Magaya akadzvinyirirwa, Magaya akashandisirwa chipawa. Vamwe vari kubudisa rumors kuti Magaya anotanga anga kuda kupandukira ZANU-PF ndosaka ari kupanishwa. Ini zvinhu zvese zvekutaurwa izvozvo muri yeZimbabwe, I don't have an idea. It's like I don't know. Nyaya yekuda kupinza yana Magaya kuzani kwacho kana akapinda ega anodedzi kunzi yopindeka anga akapinda ega achida mabenefits ake. I still remember achiti isu tinongosidira government inenge ichitonga kubva mazuva Mugabe aingoti isu tinongopedza nevanenge vachitonga paida kuti kana sarudzo dzesaita kuti isu tinongoita se tinongodhila kana kuti tinongoshanda nehurumende inenge iripo. Hazvina kushata, ndo maonero ava vanenge vachiita zvinhu zvavo, because at the end of the day unoona kunge wakatenga futi land pano pekuti panenge pari imwe iyaya ukasvika pakageredwa saka amen. But there is this issue iri kutaurwa on the issue of bail, because pana pari kunzi court yaseparata vaMagaya nebhebhi ravo. Bhebhi rapapa ritorega izvo, so bhebhi rapapa rinogona kunge rakutoskunya rasoti papa uri padhuze vachimbobata vachimboita sei. I know kuti zvinogona kusounda strange kune vamwe vanhu, but it's obvious Magaya ndo bhebhi rake rakatobuda iroro raanopinda naro magumbezo vachiita zvinhu zvemunyati yavo. But vanhu vasati vamira, vanhu ngavambomira in fact kublema inzwa zvakaitika. Mr. Magaya was not denied bail. He was not even applied for bail yet. The Magistrate Court has no jurisdiction to hear a bail application in respect of a Schedule 3 serious offense. He will have to apply for bail at the High Court. His lawyers challenged his placement on remand before proceeding with the bail proceedings. Now that he has been remanded, a bail application will likely be made, weighing against him the risk of witness interference and the risk of potentially re-offending if news reports about the alleged facts are anything to go by. So let's go to news dzacho dzangachinzi dzinonengena, because I think you guys you are shocked kuti saka uri kuda kuedza kuti kudii. Right, nyaya iri panapa ndekudai so iri kubuda yandiri kuona iri kutaurwa panapa. Pari kunzi Prophet Magaya has told his followers as PhD ministries that the legal challenges he is facing are necessary for the benefit of his spirit and his mission as a prophet. This is the biggest mistake yagadzirwa na Prophet Walter Magaya. Guys, but I think now is serious business. Let's address him as a prophet, godfather, I mean whatever, uma prophet, papa, your spiritual father ikoko. Vaita mistake one. Kana uchinge uri maoko emapurisa usataure mashoko akawanda because you never know mangwana zvinoshandiswa against you in the court of law. These guys vanofana kuita vanofana kudzikama kunyarara ukabvunzwa mubvunzo ndando, because vanouya vachikudhokonya vachikubvunza saka papa zvichazodii papa chichi vanofana kungodzidza unyarara. Ponzi papa chakadai mirirai lawyer rangu ritaure. Ngatsvage lawyer rinomutaurira ndo rinokwanisa kutaura chete. Lawyer because rinoziva zvekutaura nezvekusataura, but kana usiri lawyer uchatambisirwa mari papa woti wakutowedzera kutotaura kuti because kubvuma nyaya yatobuda yakanzi Magaya accepts his fate in private message. Kuti Magaya abvuma, saka tarisai macharges acho aripo patara zveve ameno 13 counts whatever zvaikota zvakawandisa marumazi zviri mukati marumazi outside marumazi zvakawanda zvinhu zviri kungotaurwa panapa. Amen. Hanzi iye zvandiri kufesa zvinobenefita spirit yake. I don't know how honestly. Ada kupindawo mubhaibheri handisi kuziva, maybe dzimwe nguva kunonganga kuri kunyorwa bhaibheri kuZimbabwe zvinovhiringidza kaizvo. Isu tiri busy zvedu kuda kuti Magaya zodai Magaya zvazodai patotonyorwa bhaibheri kuti vaMagaya vakazoti vari pakati pekutsanya apa vanga vaudza mafollowers avo kuti ndichazoapia beki kana wave musi wekuti tichazenge takuuya tichiita pa all night yedu ndo pandichazoapia kuvanhu, asi ipapo zvichazodaro vanozoya vakomendari kavakomana. Isu tiripo titi muri yeZimbabwe chiteererai munzwe zvakazoitika. Prophet vakatadza kuoneswa pamweya kuti vachatorwa. Ndo zvimwe zvezvinhu zvekuti tine takutaura kuti aiwa vaifana kugara vaona kuti tsono kutonhonga chekuti aiwa zveona tichimbomirai ini ndakutomboenda unotsanya kugomoka ndomari ndiri prophet kana ndaitonyumwa ini kana mweya yacho chinyatsoona chazvo maybe that guy angwa sandakambonyanya umunzwa chinyautara zvekuprofita but ndiri ndaigona kuti iwe ndinotoenda kuDubai ndimonoyo relax life ndiri ikoko pane kuzongorwa account uri mugomo so. But amen mweya wacho amen atizivi kuti unonyanya sei. Don't quote me wrong. Rungotaurawo zvinhu zvinenge zvakuda kunyatsoitika kuti papa
prophetic healing and deliverance ministry iri kutotanga na P, prophetic. Ivo vachototanga vitonzi prophet futi. Vaifanira kungoti panyaya yekugombo papa mirai don't worry ndienda dzoka kana kuti all night handisi kuita kongoregedzera kuti all night pane kuti zveso vanhu vangoti yowe mweya wacho wazodai iko zvino obvuma parotora nyaya dzemarepe apa. Umwe munhu ari busy kutoenda kuchechi atotarisira kuti denga ndikunoriona tichapinda denga mheno masongo anenge achiimba denga dzvene wariona ndarioneswa napapa naprofeti. Profeti achikuonesai denga but profeti vari kunzi vari kubvuma kanyaya dzirape dzanzi zviri kuenda zviri kubenefita spirit yangu pachi. Muri kubvuma nyaya dzekunzi makarepa, muri kubvuma nyaya dzekunzi muri kuita mafraud. Mafraud cases handisi hangu ina handisibi your business partner zvokuti pamwe ndingaziva but muri kubvuma futi nyaya dzese idzodzo. Pane umwe musikana so ari kubuda ari kutenderera, you know there is no way pandingaplaya the video rake panapa because zvinoona kuzonetsa izvi handidi zvinhu zvinozotemesa vanhu musoro panapa. Iri kutenderera nyaya iyoyo so zvairi kutenderera it is very important kuti tingopfura nepo futi. Pari kunzi zvoni alright kamusikana akari kuti hanzi ini ndakatonyeberwa hanzi ameno newspaper ripi rakandidedza kuti titore nyaya vachingonhingirikinawo ndikavaudzawo nyaya yangu then munhu vatotaura kuti anyora pasi nyaya. After anyora pasi nyaya akatotaura kuti iwo kana kuda kuti nyaya yacho tidelete tiibvisa apa ini nguva kutoenda unotaura nabosi wangu ndipo nyaya ndobva yatopublishwa. Vakatikanganisira vakati ndinyepe mweya wangu kudididi but she's the same girl akambobuda mumashure ukachitaura nyaya dzekuti ndakazonogara mukitchen mavo vakazobva nekukitchen ndakagara mumba vakabata mari vakazoita sei vakazodidi vanhu vacho vakungotaura nyaya vachitenderera. I don't know kuti pamwe vagadzira maskits here kuti zvinzi munhu waMwari ari kuedzwa because sometimes these guys futi vanoshandisa futi psychology kutoti iwoda kuti ungobuda uchigadzira nyaya dzerepi ndakugadzira sermon dzangu ndoti vakandirwisa vakantadza vaingotaura vachingonhingirikana but inini ndakachengetwa nedenga. It happens sometimes honestly. So nyaya dzacho dzawanda papa vakambogadzira mushonga ameno ainzi vanga vakurunga maARV nemaguchu ameno zvazvakurungwa maguchu machinji vakati hanzi ndagadzira aguma like seriously kutamba nehealth yevanhu zvisvika pakuti aiwa ndagadzira chinhu it's spiritual ndokukwanisa kuhila ndakuhila mushonga unokwanisa kuhila mukorondombera wacho kuporesa mukorondombera nepiritsi ravo ravangagadzira. Ministry of Health akati alright uyai kuno kuti toda kuti timboonesana apa makachisota sei chinhu yatichiteste manje bozi zvine malaboratory zvotariswa. Saka hombe yakabvira kana ichivhurwa nababa asi baba dambudziko riripo vakubuda vachimwachuka vachitaura kuti ndiri kubvuma handisi kuapply kana bail ndinoda kungorespecta because zvichabenefita mweya wangu. Ngatimbotaurira wamana ndokuchechi kwacho ndokunamata kwacho iro Kulian TV team VAT asi vanhu vachishamsika Kulian TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha. Everybody say Kulian yeah. Information is brilliant yeah. Everybody say Kulian